Tauya zvekare kudare rineri dare renyuso ndapera here panzi gram ari sabhuku evatori mugano wesendinaruwa ane mwana waakamhangarira Tongai Mandunde pamhosva yekuti amezvara vokuyu kana kuti atezvara vaTongai vakamhanga mwana vakataura pfuma yavo kuno mukomana uyu. Murume uyu dare richizotarisa riri kuratidza kuti uyu haasisina mukadzi wacho waari kudirwa pfuma iyoyo kwana atezvara. Saka sabhuku ndokuyananisa vanhu ava. Uyu ndokunzi kunofanira kubvisa pfuma iri kudiwa naatezvara. Saka papfuma yanga ichidiwa naatezvara ndezvegore rakapera muna August 2024 August. Uyu sabhuku paakapedza kutaura uyu akati aiwa regai ndiise mupiro ndirare zvangu inobva zvitsamira. Sabhuku ndokurangarira kuti ko munhu weweyo atakatonga achinzi apiwe zvinhu zvake nanhasi asati apiwa. Ndokuti aiwa ka inini kana shoko rasabhuku murawo nekuti rinenge ratobva kuna mambo. Saka akati aiwa shoko ramambo harikuisirwe pasi. Ndokuuya sabhuku achiti aiwa regai ndinotaurira mambo kuti mambo ini ndanga ndaedza kuti atezvara vapiwe zvinhu zvavo nomukomana uyu, asi Tongai adondidherera kuti handisi kubvisa. Saka ndokuya kwaita pamberi pedare nenyaya yekuti uyu akadherera sabhuku kubvisa pfuma yaakanzi aendese kwana atezvara. Ndokubva dare razotarisa munyaya yacho pairi kufamba ndokuona kuti Tongai uye futi wokutadza kuendesa pfuma kwaatezvara gore rakapera. Nhasi unofuta atadza kuuya nemari yedare. Ndokubva dare razotarisa kuona kuti Tongai iwe uri nemusikanzwa iwe. Hausi munhu anonzwisisa kana kubatsira mambo kuti uregerere. Nokuti wakagara nomwana wavaridzi hauna kubvisa. Watongwa nasabhuku hauna kubvisa. Apa waya futi wachedza kudarira mambo hauna kubvisa. Saka unotopa mambo hasha. Zoti mambo vari kutogumbuka nenyaya iyoyi. Saka ndo mhuri yamunayana pamberi penyapa kuti sabhuku auya nomunhu anotopa hasha. Ada kujanjiwa akadherera sabhuku ashedzwa ana kutobhadhira zvinodiwa nasabhuku wacho ana kuda kutobhadhira zvaidiwa nambuya vake kusvikira nhasi auya kuno kudare kwamuri Changamire. Right, nengi iwe mukomana ambuya wako vakati vari kuda chii nechii? Nei futi sabhuku chiti okay ambuya vake tichivatonga uyu murume tikati ambuya vake vape mbudzi imwe chete. Mudzimai wake uyu murume paaifamba maprofita anzi aiprofitwa achitaura kuti mudzimai wako ihuri. Saka ainyorera mameseji kuvanhu vese kuti mukadzi wangu ihuri, mukadzi wangu ihuri. Ndiye akazouya kudai kuti nini ndiri hure nemaprofita kwaari kuenda murume uyu. Ndobati isusu achiwe chichipawo futi mbudzi mukadzi uyu. Saka mbudzi rati muchenure sekutaura kwawaita. Naizvozvo isu pedare tipawo mari yedare akaramba tikatora chiwe nembudzi yacho. Saka ane mbudzi nhatu dzaanofanira kuti ripa kudare redu. Mukadzi umwe chete, ambuya umwe chete. Mukadzi wakambatira huku here mbudzi apo waikupi hure? Mukadzi ndakamupa mari. Aiwa sabhuku asuda izvozvo ataura zvembudzi. Wakaotaura here sabhuku kuti mbudzi yemanza kupa mari? Pane pandakataura kuna sabhuku kuti ndapa mari. Saka sabhuku wakuzviziva? Sabhuku wakuzviziva here? Ndotozviziva kubatsira kwako wako. Ndoti nyaya yako ichangosara yakadaro. Asi manje iwe mashoko yawaitaura pamberi pomukadzi hayana kumira zvakanaka. Mukadzi wacho ndio izvezvika uri kutorwadzisa munhu ari kumuda manje kuti mukadzi wandoda inini aitonzi hure nouyu. Andikuona kuti unogumbura vanhu. Wanzi wechirerutsa zvinhu tiribatira huku
angofambawo zvakanaka muraini. Aiwa, nhasi unowanzi uya kuti kudarira mambo hausoda kuti uise mari yawo mudare rekuti utongwe zvakanaka. Mambo akati aiwa inini ndi usabhuku wangu handingamuregerera achiramba achifamba, regai ndingokubatira nyako ndinzwe kuti inodii. Mari yedare kuti hauna, inokwana futi mbudzi nechidimbu. Unei kumba? Hauna musha? Ndine musha but paparara handina chandinacho asi ndinoshanda ndiwana mari. Mukadzi wangu ari kumusha kwavo wakaenda. Saka pari zvino munani? Ndiri ndega. Hauna mukadzi? Ungeenda uchifamba murodhi uchiti mukadzi wangu uri kana kushaudha mukadzi wangu rega munhu kana makonana nozviripo pamba penyandiri aende kumusha kwawakanororora kwete kuenda kumunyangadzira. Achangamira hana zvichinhu zvekutaura nhasi. Ndikutenda nezvisizva kutaura. Saka uchatipa chii kutenda kwako? Iwe inzwa takutonga usina mari kana sabhuku ari vanhu vanditika unoda vanhu vakaita sei kurerutsira sabhuku newe futi takurerutsira ndii. Saka urikuita sei apa nhasa? Apa ndaitokumbira kuti ngamire ndisvike ndinobhadharawo mudzidzo. Bhadhara kupi? Dzekungana koini mambo unoita sei? Kozi yava kuna mambo? Iwe ina antomahara kuzvishamarira mweya uchibuda kutoda chouviri wanza vanhu vese varuta unotongwa izvo utononoka kutaura nyaya wanza Azvibai wega pachangamire. taura zvauri Hanzi pa judgment. indotoda mbudzi wanza mbudzi next court Pakoti inoteera. koti inoteera Hanzi wada mbudzi. Mbudzi dzauri kuendesa kwaate zvara vako idzi ngadzini. Wobva wauya neyamama. Uno wanza wakati. sagurumba mbudzi Hauna kubhadhara mari yedare kudarira sabhuku. Unobva kupi? ndobva kuEverton. Kumusha? Kwane mbiri. Kwane mbiri? Sei uchidaro kwane mbiri? Mukadzi wako anonzi? Mukadzi wangu anonzi Durai Mpengwa. Ani? Durai Mpengwa. Saka changamire vari kuti iwe unofanira kubhadhara zvakataurwa nasabhuku mbudzi dzaukanzi iwe ufanira kubhadhara ikoko ukuzobhadhara mbudzi kuna sabhuku kumushora kusabhadhara kana kudare rake ukuzobhadhara iwe changamire mbudzi yauchavapa kuno kudare musi wa 28 vanoda mbudzi netucha dzemafuta nobhagidhiro chibage ravanozodya nemakurokota yavo wanza kuti rizive kuti nhengi akatongwa shuwa handitika kwete kuti vakauya kuno kupfira zvinhu vanhu havazoona kunge sabhuku ari kutonga nyaya wanza anganofanira kubvesa nombudzi yachapa kuna sabhuku rotuita zvemafuta bhagidhiro hupfu zvichabikiwa village chita sadaka ichidya zvaende ichidudzira kuti muno hamuite musikanzwa yokutukwa kwevanhu. Iwo hauje kufuna chetoenda Ndawana sekwese munhu anoshaya nekungoti mazasha wandowo kuti iwe nyaya yakananga yakudare hatizowanza mazuva wanza bozi ne makakonana kudhara ukwadi mazuva yakatowanda uri kugraundi uchikonana unonzwa kuti saka kuno kuti kutongopedza nyaya hauti bvarise zvatiri kuda isusu bozi iwe ndo wakatoramba kunzwa kumba yawakatopedza nyaya yakudhara
kana uchibaro uchaenda koba kuti wewe ndafu mambora kuda kuzatwende zvizezvakana wozotsokwandale nenyaya yekubafu unabereke andina unani pana hanzvadzi yangu yandinayo 1 arigara masvika haapindu hapo inherera baba namai vese vakashaya kana munhu wakashayikwa nevabereki munhu akashayikwa nevabereki inzwa waza chengeta zvakanaka mukadzi waza ndovamai vako woziva hapana nokuchengetera waza tinotogona kukutaura nhasi mangwani tinotoona wakazvisungirira zvauchisadza unodikora kona kudaro zowaza chengeta madzimai ukana munhu anenge atokuda muchengeti waza uzondo saka ndasaba azodza kuti aenda mukazvako ndinourombo une munda here paipa toniwa judgment makonesakavasera nyaya yokuti mandunde aripe mbudzi imwe chete pasabhuku mbudzi imwe chete kumukadzi wake anozvimbengwa durai mbudzi imwe chete kuna ambuya vake uye mbudzi imwe chete kwamambo ne2 liters mafuta cooking oil nebhagidhi rimwe chete rehupfu zvichadyiwa nevanhu vevillage zvinofana kuitika musi wa28/09/2025 usati wapfuura ozoya utiudza dare sabhuku kana kuti koka watoziva tozha plus mari yedare nemari yedare wanzwa